Amazing. Ndoda kuti ndigare ndakuudzai, ndigare ndakutsurai, handiti aish kavidhio kandasangana nako ka ndatya nazvo vazukuru, kundabva ndabvunduka nazvo, handiti ndotonatsoshayiwa pekutangira kana kutotaura kuti nditsanangure. Handapererwa, ndakupererwa chaivo. Kuuraya mwana chaichai, kuuraya mwana mucheche. Amenoti mwana karusvava kachangozvarwa, kungozvara mwana nekutouraya nekutocherera pasi mwana. Madzimai tisadaro so, handiti kana uchiona kuti zvoniwo haudi kuita mwana ka, ngatiregei kuita nyaya dzepabonde, handiti bosi paunenge uchivhura makumbo ako iwo unenge uchiti chii chiri kupinda, mwana anenge achitopindepo pai, handiti kwete kuti unoda kunakirwa but responsibility hauide. Izvo zvakashata vazukuru, handiti so pane kavidhio kari kucirculate especially pawhatsapp vazukuru. Kavidhio ikako ndatya nako kemukadzi apona mwana nekutocherera mwana. Chinova chinhu chinorwadza nekuti vanhu vakawanda, vamwe vari mumamarriages vane makore akawanda havana kumbobvira vaita vana. Chinova chinhu chinorwadza, asi umwe munhu ari kuita mwana nekutouraya nekutocherera pasi. Handapererwa zukuru, handapererwa. Nesuwo futi vanhurume ka, ngati usarambe mimba kana uchiziva kuti wanhumburisa mwana wevanhu mukomana ka, usarambe nhumbu, hazvina kunaka. Because inini mukadzi auraya kana auraya nemhaka yekuti zvone wakaramba nhumbu yachona ka, ini ndinotofunga kuti mhosva yachona iri kwamuri mese. Iri tori kwamuri mese vazukuru. Chinova chinhu chinorwadza, chinhu chinoshungurudza. Vakawanda madzimai vamwe vanobvisa pamwiri pakuda patosvika. Vamwe vanouraya vana vazvarwa. Vana vazhinji vamwe vanozoonekwa mumastreets, ave mastreet kids, vakushava vanochengeta vana vanenge vakaraswa. Ndo vanenge vatoitawo laki rekusaurayiwa sezvaitwa watasangana naye kavidhio kari kucirculate mastreets esocial media. Handiti chinova chinhu chandirwadza ndichiti may the soul of that baby, may the sweet soul of that baby rest in eternal peace. Handiti nditi kuna mai vachona ka, mwari gehena vangonovaisa pamwe chete naJudas Iscariot, because kuraya mwana karusvava ka, zvinhu zvinorwadza. Pamwe patourayiwa pamwe ndipresident wamangwana atourayiwa kana doctor. Vakomana ka, kana usati wane zvinhu zvako zvakarongeka, chimbosiya kurara nevana vevanhu. Handiti usarara nevana vevanhu, because umwe wachona vanopedzwa kuzouraya vana nenyaya yekupererwa kuti kumba pomwe hakuchaendeke, kwako futi iwewe uri kuti asauye. Basi haisi option yekuuraya mwana. Handiti tambura nemwana wako muzukuru, because pamwe ndiye ega waunenge watopiwa. Ndatopererwa. Amen. Munozvionawo sei vazukuru nenyaya yevanhu vanouraya vana, vanhu vanogona kuita zvepabonde, but kana vana vauya imba mune muchiita zvepabonde mune muchiti chii zvinozoperera kupi naye vazukuru. Ngatisatambe tidaro. Handiti ndo zvandangondiuyo zoti tizotsurana. Wese anoziva kuti ndinoda kurara nasikana, nemusikana anoda kurarwa. Ziva kuti pakaita mwana ka, musazouraye vane, hazvina kunaka vazukuru. Handiti from Uncle saying the only Zimbabwean uncle, Chibanachi, much love.